Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi tiri kutarisa imwe nyaya inorema zvikuru, iyo yasiya vanhu vachikwenya misoro uye vaine maonero akasiyana-siyana maererano nekudzoka kwegamba remumhanzi Thomas Mukanya Mapfumo kuZimbabwe mushure mekupromiswa zviuru zvemadhora naChivayo. Ini ndiri Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo, ndati ndikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Tiri kuuya zvakare kuzoridza kubirthday Wicknell Chivayo nemuchato wa Prayzah mwana kwandiri anotofarawo kuti ndakamuridzirawo muchato wake. Ndapota musakanganwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo vhidhiyo rino kuitira kuti mashoko aya asvike kure. Kwemakore akawanda shumba yemumhanzi wechimurenga Thomas Mapfumo airamba kudzoka kuZimbabwe achisimbisa misimboti yekushora hurumende. For years people celebrated that Mapfumo was standing firm and refusing to return because of his differences with the ruling party. Many were happy that he was not coming, but now everything have changed. Mukanya Azobvuma kuuya kuzopefoma pamashow maviri anokosha, pabirthday raWicknell uye pamuchato waPrayzah. Wicknell Chivayo vazivisa kuti vari kubhadhara Mapfumo mari inoita $1 million yakazara, zvinoreva kuti vachabhadharwa 500,000 pachiratidzo chimwe nechimwe, which means $500,000 pabirthday, then imwe 500,000 pamuchato waPrayzah. Iyi nyaya yabreka rekodi munhoroondo yemumhanzi wemuZimbabwe. Pasocial media nyaya iyi yaita kupfumbira. Some are saying money is the root of all evil and that principles were sold. Vamwewo ndo vari kufarira kuti gamba ravo rava kuzooneka zvakare uye rava kuwana mari yarinokodzera. Kune rimwe divi vazhinji vashungurudzika vachiti Mukanya atengesa simboti yake yeupenyu hwese nekuda kwemari yaWicknell. Wicknell vanyorawo pachidziro chavo cheFacebook vachizvirova dundundu kuti baba vemarudzi havana defeat. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Mukanya aita zvakanaka here kugashira mari iyi pashure pemakore akawanda achishoropodza hurumende, kana kuti he sold his soul?